Our scripture reading tonight is coming from the book of Matthew. Matthew chapter 8 from verse 5. Matthew chapter 8 from verse 5, and I will read. When Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him, asking for help. Lord, he said, my servant lies at home paralyzed in terrible suffering. Jesus said to him, I will go and heal him. The centurion replied, No. The centurion replied, Lord, I do not deserve to have you under my roof, but just say a word, and my servant will be healed. For I myself, I am a man under authority, with the soldiers under me. I tell this one, go, he goes, and to the other, come, he comes. I say to my servant, do this, and he does it. When Jesus heard this, he was astonished, and he said to those following him, I tell you the truth, I have not found anyone in Israel with such great faith. I say to you, that men will come from the east, west, and will take their place at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven. But the subjects of the kingdom will be thrown outside into darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Then Jesus said to the centurion, Go, it will be done to you just as you believed it. And his servant was healed that very hour. May the Lord bless the reading of his word. Kate Kondo, you're welcome. Evanice Gatawa, you're welcome. God bless you. Thank you so much. Amfum Victor Stoles, Komo Kwambiri, thank you so much for tuning in. Shailene Kundai, you're welcome. May the good Lord bless you. Roslyn, you're welcome. Shalom to you. God bless you. Nyanda verenga pano. Ine murumaka uya kuna Kristu. Nekuda kwe muranda wake anga achirwara. This man was a centurion, mkuru we mauto. Wakauya kuna Jesu concerning muranda wake airwara ari kumba. So he came to Jesus. Auya kuna Jesu ndokubva asvikotsanangura nyaya yake kuti Ishe, ndinoda kuti muende neni kumba, nekuti kune urwere huriko, ndine muranda wangu ari kurwara. Jesu ndokubva ati, tinoenda tese, I will go, tichaenda, I will go. Jesu achipedza kutaura mhinduro iyo yekuti I will go, the centurion ndokubva ati, just speak a word. Taura henyu shoko tenzi, nokuti I'm not worthy to have you under my roof, so just speak a word. Ndokubva atsanangura zvaakatsanangura kuti I also I am a man under authority with the soldiers under me. Ndikati kune mumwe enda anoenda, ndikamuti dzoka anodzoka, ndikati itai chaanoita. So just speak a word. Murume uyu wakakonzera kuti na Kristu Jesu ashamisike. He was astonished nekuda kwe knowledge yanga ine murume uyu. He is not a church person, he is just a centurion, a man from the military, army. But maari mune knowledge yakanzi na Jesu, andina kubvira ndaona such great faith even in Israel. Kurati murume uyu wakadisplay kutenda kukuru. I tell you the truth, I have not found anyone in Israel with such great faith. Murume uyu anzi ane kutenda kwakakura nekuda kwe level of knowledge iri maari pamusoro pe authority, pamusoro pe authority, pamusoro pe mvumo, pamusoro pe simba, pamusoro pe cooperator kunoita mukingdom yashe. Dodati ndipe a comparison, ndi connecte nyai neya Jairus. I'm sure you're all familiar about issue yemurume unonzi Jairus. He was a synagogue ruler,
akarwarirwawo nemwana ndokubva auya kuna Kristu. Vari munzira vachifamba kuenda kumba naJesu, ndopakauya munhu achiti chiregera kunetsa tenzi nokuti mwana wako afa. Vari vaviri, Jairus naRoman centurion, challenges akafanana. Kumba kwaita urwere, vauya kuna Kristu mumwe chete. Vane level of approach iri different. Centurion ane great faith, ane level of knowledge or understanding yekuti ishe vanogona kutaura shoko, muranda akapora. But Jairus vakasvika kuna Jesu, akawana Jesu, akamupira nyaya yake, vakafamba vese kusvika vasvika kumba. Nyange vakasvika kumba mwana afa, Jesu vakasvikomutsa mwana uyu. So Jairus wakawana Jesu, asi mwana ndokubva afa. Jairus awana Jesu nekuda kwekuti Jairus uri kuda to have the person, kuva naJesu wacho mumba kuti anamatire mwana. As tichicompare na centurion, centurion ane chaaziva kuti aiwa mukingdom kana iri nhau yeauthority and power, zvinoreva kuti Kristu unogona kutaura shoko nyangwe asina kusvika kumba kwangu, but shoko iroro rinozadzikisa zvaataura. Why? Nekuti is a man of honor, is a man of authority. So Jairus na Roman centurion, difference yavo ndeyekuti mumwe une kuziva kuri maari. Haisi nyaya yekuti mumwe akawana Jesu ane simba kana kuti ane mweya wekuda kufamba. Vese vakawana the same Jesus, but mumwe nyaya yake mwana hanzi muranda wake akapora that very hour. Kureva kuti ndoda kutaura pamusoro speed. Speed haisi muna Mwari. Speed yakavigwa pazera, pa level of knowledge iri mumunhu concerning the matters of the things of the kingdom. Daniel 11:32 inoti, vanoziva Mwari wavo, those who know their God, they shall be strong and they will do exploits. Vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. So level of knowledge ine nyaya in the matters of the kingdom. I know people have been taught to pray, people have been taught even to fast, people have been taught many things zvinofanirwa kunge zvichiitwa nemukristu mukingdom yaJehovha. But some vakangoziva kuti kunotsanyu, kunoitwa maprayers, kunonamatwa. Asi Bible unorinzwa richitaura kubhuku raJames kuti do not pray amiss. So that to be prayerful, it's a good thing. But chinhu chakakura pazvese is to have knowledge. Because you can end up pray for something chisingade prayer, but chinongoda to speak a word of command over the situation. Sometimes you can go for fasting, but issue isiri kuda fasting. Jesu unoti achitaura naPeter pana Matthew 16. Abvunza kuti vanhu vanonditani, ko imi munonditani? Peter wagona kutsanangura. Jesu unoti, I give you the keys of the kingdom. The keys, Keys, the keys of the kingdom. Kureva kuti mukingdom yaJehovha mune madoors akawanda. So unopiwa makey, kwete just one key, hakuna master key, mune makeys. I know sometimes we've treated prayer is everything else, as the master key. Kuti pakangoita any challenge, any issue, people they resort to pray. To be prayerful is good, but to have deeper knowledge, kuva neruzivo, kunokosha zvikuru. Why? Because sometimes you can pray amiss, or you can do a kingdom principle isiri relevant, isiri iyo a key to the door rakaloka muupenyu wako. Saka Jesu paanoti I give you the keys of the kingdom, so that every challenge, every issue, every element muupenyu wemunhu ine key. For example, key inechekuita ne financial life, key inechekuita nekuzara kwemasuo muupenyu wako wezvaunobata has to do with giving. So kureva kuti ukasava a giver and you try to pray about breakthrough in such an area, you not demand a giving. You are doing a kingdom principle,
but a wrong principle, kana kuti you are having a wrong key padoo reupenyu hwako. So apart from fasting, praying, and doing many things, you need to get knowledge. Unofanirwa kunge une ruzivo. Unofanirwa kunge une kuziva kuri mauri wayo. Nokuti ukashaiwa kuziva, you can also pray for things. Uye Mwari unonzwa minamato, but chinhu chauri kunamatira dzimwe nguva chinhu chakaitwa, yet uri kunamata kuti chiitwe. I'll repeat this one. There are times that you pray for something, yet that something was already released or was already done. For example, mukadzi anonzi Haga achichema nenyota ari mugwenga reBheersheba, Bible wrote, and the Lord opened her eyes, and she saw a well of water. She was crying. Maybe dangari prayer, she was going to pray, but water was there, a well of water was already there. But the wife get a prayer for her eyes to be opened. So there are times people are doing everything, but vachiita a wrong thing pa issue yavakatarisana nayo. Saka bhuku raJames richiti, do not pray amiss. So to be prayerful is good, but watch out not to pray amiss. What do you need? You need knowledge. You need knowledge. Kuziva. So backbone ye Christianity in knowledge. Apart from doing every activity rimshoko, but getting knowledge is the principal thing. Nokuti ukashaiwa ruzivo. Alright, for example, Matthew chapter 7, verse 7. Painotara pamusoro pe the parable ye munhu akavaka imba yake padombo, munhu akavaka imba yake pajecha. Imba yakaingwa nedutu remhepo ikasawira pasi. Imba yakavakwa padombo. Ende chatinoziva dombo ndi Kristu, dombo ndi Jesu. Ende chatinoziva Jesu ishoko. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. So that rock is a shadow picture of knowledge. Kuti kutenda kwako ngakubuildwe kubva pano. I'll give you this example. Munhu akasava knowledge concerning the love of God, concerning the New Testament, unogona kuapproacha Mwari in a dimension ye law or in a dimension ye Old Testament, yekuti anoda kuuya kuzopleasa Mwari, yet mu New Testament God came down, vakaita basa pamuchinjikwa, kureva kuti for God so loved the world, kureva kuti uri kuoperate mu kingdom yawakadiwa, kwete yauri kutraya kupleasa Mwari kuti vakude. Iyoyo platform inokosha kuunderstanda kuti hauna kuuya kuti Mwari vakude, wakauya nokuti Mwari vakakuda. So uri kuoperate pa platform inonzi love. Hausi kutsvaka kudiwa naMwari as a believer, uri kutsvaka Mwari akakuda kare. A New Testament believer ngaatsike pa platform inonzi for God so loved the world that he gave his only begotten son. Zvoreva kuti takauya kuna Mwari akatida. Akatida tiri vatadzi, wakatipa mwanakomana wake kuti ani nani anotenda mari aregere kufa ave neupenyu husingaperi. So chiripo pa New Testament setup is the love of God. Mwari rudo, Mwari vanotida, vakatipa solution key inoita kuti tive ne relationship now ropa ra Kristu Jesu. So there are times kuti munhu unouya usina that understanding, then you cry and pray, dai Mwari vandida, dai Mwari vandida, dai Mwari vandiwanira nyasha. Jesus, Jesu is the grace of God given to us before prayer. Hakuna church yakaita prayer kuti tipiwe Kristu Jesu. Is just the love of God. Kuna the New Testament church iri kuya kuzo benefita the love of God. Haina kunge yanamata kuti ipiwe Jesu, but Mwari vakatida vakatipa mwanakomana wao Jesu. So there are times that you are trying to pray for something that God has already given you as a gift without prayer. Patakapiwa Kristu Jesu akaenda pamuchinjikwa chipo chatakapiwa na Mwari.
haana kuuya through prayer, fasting or anything else. Jesus is a gift. Chipo saujana Bible not seek the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added. Kurati kururama is a gift. Takarurama maari. Kururama kwedu kuri muna Kristu kana tatenda maari. So there are times that people will try to do things that God has already done to them. Why? Because they want to lack knowledge. So whenever you lack knowledge, it affects your prayer life. Ukasava neruzivo, even your prayer life will be affected. Ukasava neruzivo, even issue you're giving, you can be affected. That's why you see we are living in such a time. Maybe a man of God will just come, or a woman of God will come to you. Oh, but if you pay such and money, I'll pray for you for God to do things. God is not motivated by money to heal people. Saka Bible richiti by the stripes of his wounds. Kurakuti, it's a gift. He was wounded already. He was striped already. Before I put $1 in an offering basket, healing yakariliswa na Mwari nekuda kwekuti Jesu wakazvipira akarohwa akava nemavanga. So when you don't know this, truly you can be manipulated. Okay, I'll download it this way. I love examples so much. That's why Jesus I teach my parables. My parables, a parable is an earthly story with a heavenly meaning. Without ukavane knowledge by earthly story, connecta ku meaning yezvinhu kingdom. I'll give you this example. Vanhu kuminda vanodzinga shida makudo kana shiri dzinouya kuzodya mumunda. But nekuda kwe level of thinking in a munhu haangaswere mumunda kuti adzinge shiri. Chinoitwa nemunhu anogadzira chatinoti scarecrow, chimunhu chewaya kana chemuti chakapfekedzwa heti zvichida neoveros. Shiri dzikaona dzinoti munhu nokuti chakashepwa idesign yemunhu. But nekuda kwe level of thinking yeshiri hadzitopindi mumunda dzichiti mune munhu. But urikuona here kuti chiri kudzinga shiri level of thinking kwete kuti chiri mumunda chinodzinga. So the level of thinking yeshiri ika-upgradewa dzinotopinda mumunda dzikatodya. Chiscarecrow ichocho chirimo, chimunhu ichocho chewaya chirimo, munda wese unopera. But chinoita kuti munda uchengetedzeke nekuda kwechinhu chakagadzikwa mumunda is the battle of the mind, or the battle of knowledge, or thinking capacity of birds. So kingdom ya Jehovah now zvayakaita ine knowledge inofanirwa kudownloadwa to people, so that kana vanhu vakunamata vanonamata vakatsika platform ye knowledge. Kana vanhu vakuita zvinhu mukingdom yaMwari ngavazviite vaine ruzivo kwete vaine fear. Fear haisi knowledge. Kuvhundutsirwa kunzi aiwo akakuroya akaendesa mombe saka iwe uda kuuya nemari kuchechi kuti Mwari vakuitire zvinhu. Tuma story tinocreate fear. The real kingdom concept ndezvekuti the blood of Jesus speaks better things than the blood of animals or blood of anything else. Ropa remhuka, whether from the kingdom of darkness rakaitwa sacrifice against anybody's life, will never be powerful than the blood of Jesus. Jesu wakaita once and for all sacrifice. Ropa rake rinotaura on behalf of believers. It's why kingdom inooperator nekubeliever. Kureva kuti ukasatenda, chauchatenda ndo chichava effective or powerful. Remember vanhu vaida mvura paMeriba. Mwari vakati kuna Moses, taura nedombo. Bible not, and Moses struck the rock twice and water came out. But Mwari ndokubva vati hauna kunditeerera, hausi kuzopinda Canaan. Yet water came out. So there are times yekuti even in error people can see result. Kana Moses paMeriba akanzi taura nedombo, speak to the rock, iye akarova mvura ikabuda. So that there are times yekuti out of God's love and God's mercy you can still drink water, but the formula is not correct. It's an error. Apostle Trevor, thank you so much. I'm so humbled to see you online. May the good Lord bless you.
Thank you so much. People of God, I want you to understand this tonight. The Roman centurion was not a church person. He was a military man. Nyangwe akavakira vanhu synagogue. But he was a man wakareleasa knowledge yakashamisa Jesu iri military side, not from the church side. Akati neniwo, I'm a man under authority, with the soldiers under me, not with ushers, with soldiers. Information yaari kureleasa, it's military information inechekuita nekumauto. But yakaita kuti Jesu amuti, this man is a man of great faith. Remember, Jairus was a ruler of a synagogue. Yet Askun's a man of great faith. Knowledge is the principal thing in the things of the kingdom of God. Kushaiwa ruzivo kunaita kuti vanhu vagone kumanipulate. Kwa kushaiwa ruzivo kunaita kuti zvinhu zviite sekunge zviri kudelaya. Yet God can do it now, but now ndeyekuti your level of knowledge or your level of maturity inogona here kuattracta what you are asking God for in this time. Why? Because pane pamwe pekuti chiri kukumbirwa chakanaka, but achikumbira hasati akura ende agona kunyatsoshandisa nemazvo, chinobva chapedzisira chava a danger to him than to be a blessing to him or to her. So the Roman centurion ane information yekumilitary, but ndweri kunzi naJesu is a man of great faith. This man haana title church. This man is a military man, a centurion, but areleasa knowledge iri maari. Kutaiwa kubasa kwedu koneniwo nditoriwo mukuru. I'm a man also under authority, with the soldiers under me. I want you to see kuti maanda ataurwa apa itu. I'm a man under authority, with the soldiers under me. Zvoda kuti ari kuti when you are humble, when you are humble, or you have humility in life mako concerning the things of God, God will trust you with power, or God will trust you. I am a man under authority, with the soldiers under me. That firstly you must be under, so that soldiers also will be under you. It's not the subject for tonight, but this man, the very hour paakati ishe, I'm not worth kuti muye kumba kwangu, just speak a word. Bible ndokubva that very hour his servant was healed. But tikaenda kuna Jairus, the ruler of a synagogue, mwana akasvika pakufa, baba vaenda kwa Jesu ende vatowana Jesu wacho. Mwana akafa achitofamba naJesu kuenda kumba. Kusvika Jesu akasvika kumba akanamatira mwana akafa akamuka. Chambokonzera kuti mwana afe munhu aina Jesu chii? Aziva kuti Jesu haana simba, aziva kuti Jesu haagone kutumira shoko, but that level of knowledge muna Jairus hamuna. Apostle Trevor, God bless you. Thank you so much, sir. I'm humble to see you. So the level of knowledge muna Jairus, the ruler of a synagogue, aimo. Dai Jairus paakasvika pana Jesu akataura nyaya yake akati, Ishe, speak a word. It's the same Jesus. Aingotaura shoko, mwana opora kumba. But izvi zvakangotaurwa na Roman centurion. Speak a word. Ndokubva ataura shoko, that very hour murana ndokubva apora. So chakauraya mwana wa Jairus haisi nyaya yekuti Jairus haana kuwana Jesu, but nhau yekuti Jairus wacho haana imwe level of knowledge inoita kuti zvinhu zvake nyangwe aina Jesu zvigone kufa. Kwete nekuti Jesu haana simba haagone kuporesa, but uyo haana kupa Jesu opportunity yekuti speak a word. So there are times, I love this statement, there are times that God will meet you not just at the point of need, but at the point of knowledge, or at the level of knowledge you carry. You know the story, mukadzi weissue of blood. She came from behind, akabata the hem of the garment ya Jesu akaporeswa. She came from behind, akabata the hem of the garment akaporeswa.
vazhinji vaiporeswa mubhaibheri Jesu aenda pavari ovabata ovanamatira. But the woman with the issue of blood, she came from behind. Iye ndokubva abata, haana kubatwa, iye ndokubva abata akapora. Formula yaizikanwa ndeyekuti anorwara anobatwa. But pane zvimwe zvakazikanwa zvokuti aiwa Ishe, you can speak a word can travel faster than the person. Jesus as a person ati iye I will go. Uyu ndokubvaona kuti patinenge taakufamba pane zvinogona kuitika along the way. Ndichifamba nemunhu Jesus the person. What I need now chisingagone kudisturbwa ende chine greater speed is the word. Ishe, taurai shoko muranda wangu anopora. So pasina visitation ya Jesu as a person, the servant was healed. Apana faith yemurwera, pane faith, and the faith comes by hearing, and hearing by the word of God, which means faith chinhu chinobuildwa neruzivo. Faith is product ye knowledge. Why? Nokuti shoko rinoti faith comes by hearing, and hearing by the word, which means the word ndo rinobooster kana rinocreata faith. So faith inocreatwa, faith is product ye word kana kuti product ye knowledge. And shoko rinobva rati without faith you can't please God. So you need the word in you. Shoko rinofanirwa kunge riri mauri. Kuziva kunofanirwa kunge kuri mauri. So Jairus wakafirwa nemwana achifamba naJesu. But the Roman centurion akati Ishe tumai shoko muranda anopora, and that very hour muranda akapora. Kuda kuti Jesu aigona kuita chinhu in that hour or in the next hour according to the level of knowledge in a Roman centurion. Nokuti Jesu angati I will go. Handiziva kuti panga pakareba zvakadii. Maybe paigona kutora an hour vachifamba kuenda, maybe 2 hours or 30 minutes. But Bible rati Jesu paakangoti centurion paakangoti speak a word, Bible rati that very hour the servant was healed. So kune zvinhu zvatinofungidzira kuti Mwari vachaita, gamba vanogona kuita izvezvi, but my level of faith or my level of knowledge inogona kucreate a delay. Nokuti Jesu ati handisati ndaona kutenda kwakadai, such great faith even in Israel. In other words, ari kuti kana vekwaIsraeri vacho vanova my people, nokuti aiti ndakainga makwai ekwaIsraeri akarasika. Mukutaura kwemazuva ano kuti vekuchechi, Jesu ari kuti ndashayiwa kutenda kwakakura kudai even muchechi, but ndakuwana to this military man. Zvandipa kuunderstand, zvandipa kuziva kuti we go to church kana tinoparidzirwa so that we learn and grow, and by revelation so that we can know what to do. Zvakafana nekuenda kuchikoro. Do you know kuti munhu anogona kuenda kuchikoro, but ma demands nema challenges emulife omukunda iye akaenda kuchikoro? Why? Nokuti ari kutadza kushandisa knowledge yaaka acquire kubva kuchikoro mulife. Hausati wanzwire vanhu vakanetsana, mumwe achiti ita kunge wakaenda kuchikoro mani. Reason semunhu akaenda kuchikoro. Kuchikoro hatina kuenda kunodzidza kuti kana maakurovana munodai, but the level of knowledge, the level of understanding, unova munhu ari so civilized, anounderstand, anogona kuhandla matters of life in a way inotaridza kuti pfungwa dzakavhurika kana dzakarongeka. Panonetsana vanhu vasina kufunda nepanonetsana vanhu vakafunda, there is a difference. Panonetsana vanhu vakati fundei nevanhu vasina kubvira vaenda kuchikoro, there is a difference. Kana mashoko avanoudzana nezvavanoita, there is a difference. Kureva kuti vakava civilized, njere dzakavhurika, vakakura, vakaziva kuhandla matters of life in a different way.
That's why there's so much difference from sort of African politics or in American politics. Level of knowledge, apply matters of life. I'll leave that one aside. So, just hear me very well. Jesu mukuparidza kwake waipa maparables, a earthly story with a heavenly meaning. Kuparidza kwa Kristu kuzhinji hakunei nema-angels nezvimwe zvinhu zviri so complicated. Kwanga kuri down to earth zvekuti waingotaura kuti mukushi akakusha mbeu, imwe ikaenda padombo, imwe ikaenda paivhu rakanaka, imwe ikaenda paruvari. Why? Arida kuopena mind yevanhu kuti vagone kuunderstanda zvinhu zvekingdom, kuti vagone kuapply knowledge yavari kuacquire from the earthly examples kuti zvive mukingdom, muumambo hwaMwari. So munhu akaleka knowledge, akaleka understanding, akaleka the truth, anenge akatsika paplatform inoita kuti aoperate in a dangerous way, inogona kuti, saka Bible richiti do not pray amiss, which means people can be prayerful but they can also pray amiss. Saka uchiona nedzimwe nguva even Bible rinoteacher concerning giving, kwete kungoti just give, kupa kuri right, but pane parinoteacher kuti don't do this, don't give in this manner, don't give in this manner. Kuti giving yakanaka, but there's a level yekingdom yaMwari yekuti you don't do it maybe for show off, you don't do it maybe for wrong reasons anyway. Even fasting, although fasting is very good, it's a kingdom principle, it's a kingdom thing, but the Bible pane parinotodzidzisa kuti kana uchitsanya, don't show it to the whole world. You can even comb your hair, put on some oil, so that you do it as a private matter between you and God. Which means ukapinda mu fasting, woignore izvozvo zvataurwa concerning fasting, your fasting inogona kusayiuda results auri kutsvaka. Giving, Bible harigumire pakuti give, rinosvika parinotsanangura kuti but when you give, you do this and this. Imo muri mugiving, iyo yakanaka, but there is a manner which you are supposed to do it. When you fast, you don't do this, you don't do this. There is a manner. And even when you pray, Bible do not pray like pagans. Oh, that's Matthew 6. Matthew 6. Rotagara teacher concerning giving. Be careful not to do your acts of righteousness before men, to be seen by them. If you do, you will have no reward from your Father in heaven. So there is a level of giving that cannot attract a reward. Sorry to say this, but we need to understand this. Be careful not to do your acts of righteousness before men, to be seen by them. For if you do, you will have no reward from your Father in heaven. So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as hypocrites do in synagogues. So although iri kuticha a good principle ye giving, but iri kuticha zvinhu zvinowanikwa mu giving yacho zvekuti sometimes if you don't know this now, you do it and you miss the mark. Yet waita chinhu chakanaka, but you don't yield the right result. Even when it comes to prayer, Matthew 6, ukaverenga the whole chapter, Matthew 6 from 1 kusvika painosvika ku 34, you hear even by render pa second phase when you pray. But when you pray, do not be like hypocrites, for they love to pray standing in synagogue and on street corners to be seen by men. Kureva kuti prayer yakanaka, to be prayerful, which is good, but there is a manner you should conduct your prayer life. Why? Because even the hypocrites, they love to do it. But I tell you the truth. They have received their reward in full. But when you pray, go into your room, close the door and pray to the Father who is unseen. Which means prayer life must be a private life. Then your Father who sees what is done in secret will reward you.
When you pray, do not keep on babbling like pagans. So prayer, to be prayerful, it's a good thing. But there are guidelines concerning prayer. I'll leave that one. Then we go for fasting. Matthew 6 verse 16. When you fast, do not look somber as the hypocrites do, for they disfigure their faces to show men that they are fasting. Fasting is a good thing, but there is a manner you should conduct your fasting. I tell you the truth, they have received their reward in full. But when you fast, put on oil over your head, wash your face, so that you will not be obvious to men that you are fasting, but only to God your Father who is unseen. And the Father who sees what is done in secret will reward you. So reward, secret here reward, iri mu privacy. Secret here reward, iri mu kukeepa privacy, and you do it unto the Lord. Why, Mary? Iyo says zvichida kuti in privacy. Zvinouraya pride. If pride wants to creep in, it moves you to uzvite public. But pride kana ichida kuguidwa kuti isaite chip in matters ese kingdom ari kuita, you learn to do it in a private way. And then the Father who sees what is done in secret will reward. So reward is there in every matter, in prayer, in fasting, in giving. But the key thing is privacy. So knowledge in the kingdom chinhu chinokosha zvakakura. Why? Nokuti Jairus mwana akasvika pakufa iye asvika kwaJesu. Jairus wakasvika mwana pakufa iye aina Jesu. Pakatouya shoko rekunzi rega kunetsa tenzi nekuti mwana afa. Asi tadzidza pana Roman centurion kuti time yaakangosvika kuna Kristu akava ne a kind of knowledge yakaactivate healing kuti ive now. Remember, he is the same yesterday, today and forever. So Jesu haana kuitira centurion in that very hour so quick because of anything else. But it's the centurion man waka-activate his knowledge akaipresenta kuna Kristu. But one thing I know and understand, you can also operate by the word. Nokuti ndikaenda nemi as a person, tinogona kusangana nevanhu vakawanda muroad, tinogona kudisturbwa nezvakawanda, zvinogona kutora nguva tichifamba, but you can speak a word. Kureva kuti muna Mwari mune madimensions arimo anokushandira maringe the level of knowledge you have. Saka Jesu angati I will go, kureva kuti ndichaenda kana kuti tinoenda, I will go. But the same Jesus ati I will go is now sending the word. Iye asati asvika, healing inotanga kusvika, anoreleasa the word roenda. Kureva kuti Jairus, kureva kuti the Roman centurion ari kuti I can so operate in a dimension iri invisible, but ichiyiuda futi results. The same God who can operate also ne laying of hands upon people. You can lay your hand upon the sick and they will recover. But there are times you can just stretch your hands and speak the word of healing and people will be healed. It's the same God. Imagine trying to pray for about 5,000 to 6,000 people. But with the help and the wisdom of the Holy Ghost, you can just stand and raise your hands. And the hand of the Lord is not short. And God will touch each and everyone. Usina kupinda mwa nikubata. So imwe issue ye delay, I level ye cooperate kwedu yete not ye cooperate kwa Mwari. God is very fast. Mwari wane speed, he can do things in an instant of time. But the level of knowledge in man can also delay. I will download it this way. Muri boys, muri wakomana. Unogona kuchika kupfimba msikana. Anotokuda agara achikuda.
but unogona kutenderera wotaura nyaya kusvika gore rinopera, then wozitaura shoko rako kuti but I love you. But musikana anenge akazviona kudhara but haasida kuresponda pane zvaari kuona, ada kuresponda kumashoko ako. So through your fear or anything else, you can delay relationship yako nekuti wakangotya kuudza musikana kuti I love you, iye agara achikuda. That's why shoko raMwari rinoti we must approach the throne of God with boldness, without fear but with boldness. People of God, hear me very well. Lack of knowledge is the most dangerous thing in the kingdom. Even the devil takes advantage. Kune every believer has seen knowledge concerning the New Testament, concerning the kingdom of God. Munhu akashaiwa ruzivo unogona kutenderera pachinhu chiri izi kuti chiitike. So the Roman centurion Bible that very hour his servant was healed. That very hour the servant was healed. Yet is the same Jesus angati I will go. Yesu ati I will go. Shikorazoti that very hour the servant was healed. But he can operate at the dimension or at the level of your understanding. That's why Jesu paakafamba pamvura, vadzidzi vakamuona vakambotya, akazavaudza kuti do not be afraid, it's I. Peter ndokubva ati Ishe titenderei ndiye kwamuri. Jesu haana kuti aiwa chibvai mauya mese. He allowed Peter to come. He called Peter to come. Why? He's the one willing. But Jesu paakafamba na Peter pamvura, vakatozofamba vachinopinda mubhoti rine vamwe, havana kupfuurira bhoti, but vakatozofamba vese vakapinda mubhoti. Kuti the same Jesus anogona kuoperata palevel yemamiracles nemumwe, but wonojoina vamwe vari mubhoti mulevel iri natural nevamwe ari the same Jesus. Jesu anofamba pamvura na Peter, vanotofamba vachinopinda mubhoti rine vanhu vasingade zvekufamba in a miraculous way, vada kufamba in a natural way. So there is a time or there is a stage or there is this in God zvokuti he operates at the dimension of your understanding. At your level of knowledge or your level of understanding, that's where you meet. It reminds me of the book of 2 Kings, chapter 6. Varume pavakati kuna Elijah, toda kumbonotemba mapango kumhiri kwaJorodhani. Elijah akati endai, it's fine. Then one of them said, if it pleases you, my Lord, may you go with your servants. Elisha akati, no, it's okay, let's go. Kureva kuti ari kuoperata pa level of your knowledge. Mukada kuenda mega muchimusiya, you can go. But mukazviona zvakanaka kuti ave pakati penyu, you can also go with you. Your level of knowledge matters most in the things of the kingdom. Why? Because unogona kutenga zvakatengwa. I've seen books written not for sale. Takaona mabhuku ya kulibrary akanzi not for sale. But ukarida bhuku iroro munhu wekulibrary anogona kuuya naro akakutengesera iro akanzi not for sale. Kurati vanogona kuabuse chinhu chakanzi not for sale chikatotengeswa nemunhu anochidawo akatenga. Kureva kuti mukingdom yaMwari zviriko anova marights evanhu, vana vaMwari vari mukingdom. But vakasava ne that knowledge, vanogona kutenga zvinhu zvakanzi not for sale. Zvinhu zviri already available, zviri pachena. People of God, hear me very well. Your level of knowledge matters most in the things of the kingdom. Knowing the principles, but usingazive ma guidelines every
principle is dangerous. Sekutaradza kwandaita from Matthew 6. Kuti fasting is good, giving is good, prayer, to be prayerful is good. But there are guidelines attached to prayer, attached to fasting, attached to giving, which you need to know. Why? Because those no connecta ku reward, no connecta ku. I'm sure we do things with a mindset here reward. So what connects you to reward? No ma guidelines are people. Apart from giving, even wekunyika they give, and we take their giving and we give it this name, you put it donation. People of God, hear me very well. The Roman centurion, akashifta time. His level of knowledge, yakanzi na Jesu great faith. Kurati great faith knowledge can move time, can shift time. Nokuti Jesu angati, I will go. Murume ndokuvata, don't worry by going. I'm not worth to have you under my roof. Speak a word and my servant will be healed. That I can move from the dimension of the person to the word. Why? Because in the beginning was the word. The word was with God. And the word became flesh and it dwelt among us. Kurati muna Kristu, mune a level of word. Nekuti pasina munhu kubatwa musoro, the word itself rinobata upenyu hwemunhu. But the level of knowledge or understanding iri mumunhu inogona kuita kuti ade the physical way yekuti Jesu auya mubati. Just it reminds me of the book of Acts chapter 3. Peter said to the men at the beautiful gate, in the name of Jesus, rise up. And guess what? The men did not rise until Peter stretched his right hand and lifted the men up. So the man was lifted physically by Peter. And he was later spiritually healed by Jesus. Why? Because this man was not a man who received knowledge concerning the things of the kingdom. Why? He was not a church person. He was a gate person. I got up a gate repa church, kwete mu church. But he was missing my teaching. When you lack knowledge, when you lack the teaching, unogona kuudzwa zvinoshanda zvikasakushandira. Nokuti murume paakanzi, in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up. He did not rise. I'll read to show you that. Acts chapter 3. I'll read from verse 3. When he saw Peter and John to enter and he asked them for money. Peter looked straight at him as did John. Then Peter said, look at us. So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, silver or gold I do not have, but what I have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk. Verse 7. Taking him by the right hand, he helped him up. Akayeopa murume kuti asimuke is not the message, and in the name of Jesus, walk. Peter lifted this guy up. Why? Because this guy lacks knowledge. Kuti zita rataurwa raJesu Kristu rinondisimudza, rinoita kuti ndifambe. But rataurwa zita raJesu wamasimba ose rine power, the guy remained seated. Why? Because he lacks that knowledge. You operate at the level of your knowledge. So pataurwa zvaJesu akaramba akagara. Peter akanoti tsana Jesu havamuzive. Let me raise this man up. So verse 7 yati, then Peter raised this man up, taking him by the right hand. He helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. So Peter akasimudza munhu neruoko. He helped him up, yet amudza the name that can raise him from the ground. But because this man lacked knowledge, why? Because haana musi waakapinda muchechi kuzonzwa teaching. Aigara pagedhi rechurch.
area yaanga akamaster ndeyefinance, area yanga yakamaster ndeyemari mundiro. Saka paakanzwa the name of Jesus haana kumuvhwa zvakanyanya, ndo chaimumuvha chaaigarira pagedhi it's money. But haana kuziva kuti kune something bigger and greater than mari akagarira pagedhi. So why respect mari more than word? Anga asingapinde muchechi aitotakurwa nevanhu vanoenda kuchechi, asvika pagedhi ndiburutsei ndasvika pangu chiendai kwenyu. Saka paari kuleka teaching and knowledge, musi wanonzi in the name of Jesus walk, haafambe asimuke, svika abatwa naPeter obva asimudzwa. You operate at the level of your knowledge. Roman centurion akabatsira muranda wake. Ndofunga muranda ari kumba akatoshamisika asisarwara asimba akusimuka. As Bible rati that very hour the servant was healed. So sometimes what's delaying your issue, I see now kuti the devil akakubatirira ari kukopresa panyaya yacho. Your level of knowledge matters most. Those who know their God, they shall be strong and do exploits. Kuti simba rako mukuita zvinhu zvaMwari rakavigwa mu level of knowledge concerning God. Mukadzi aiva ne the issue of blood akauya achitotaura pachake kuti if I may touch the hem of his garment. Kunati maari manga mune faith, maari manga mune knowledge. Paakabata Jesu akapora. Jesu atonanzwa simba richibuda. Chakaburitsa simba pana Jesu chienda pane mukadzi is the level of knowledge. Faith comes by hearing and hearing by the word. Samukadzi paari kuuya achiti if I may touch, ane knowledge yakazara maari. Vamwe vanhu vazhinji vaibata Jesu and nothing happened. Chaka-attracta haisi nyaya yekuti chirwere chakakura. Chaka-attracta kukura level of knowledge iri mari. Invest much in getting knowledge concerning the kingdom. Kuti pamwe paunoda kubatwa, iye anogona kukubata by the word. That very hour the servant was healed because of the level of knowledge in a Roman centurion. When you compare it to Jairus, Jairus mwana akasvika pakufa baba vari kwa Jesu ende vatoona Jesu wacho vachitofamba naye. Wakadiwo Jairus kuti Ishe speak a word mwana asikana wangu apore. But akati ayo toda kuenda tese. But nga Roman centurion Jesu akati I will go. Roman centurion akati there is another level of understanding and anayo. There is no need for you to get there. Your word can also get there. Isuti satashika. Ishe, speak a word, and my servant will be healed. Father, I pray over the viewers. I speak the word of God upon their situations. Mwari wenyasha mchene wakatendeka. Mhuri dzavo ngadzichengetwe. Mumazuva akaoma kudai of this COVID-19, we continue to put our faith and our trust in you. Ndataura the hand of blessing and the hand of protection upon their families. Ngavachengetwe even in their workplaces. Upenyu hwavo huvandudzwe. Masuo ngaazarurwe. Favor pane zvavanobata. Mukati mewanano dzavo, mukati meutano hwavo. Nyasha pamusoro pemabasa. Mhuri dzavo dzichengetwe nemi mukati mezvikoro. Tataura uchenjeri, tataura kugoneswa. In the mighty name of Jesus I pray. Amen and amen. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Thank you so much, guys, for tuning in. Thank you so much. May the good Lord continue to bless you. May the good Lord continue to favor you. I speak protection. I speak blessing and favor upon your ministries, upon your lives, upon your families. In the mighty name of Jesus, I pray. Amen and amen. God bless you, guys. God bless you. Apostle Trevor, God bless you. Thank you so much, sir. Happy to see you. Patricia Rumbimudas, God bless you. Mai Mukwena, thank you so much.